Zita rangu ndonzi Makamba Arnold. Ndini heads and babies. Tine quite a number of projects that tiri kuita pano pachikoro. Dzinoti piggery, then poultry. For poultry tine chicken, tine malayers, then tiri kuchengetawo zvakare mombe. We've got a head in 33 mombe. Besides that, tine projects zvakare atiri kuita anosanganisira horticulture. Tiri kurima muriwo, vegetables like repi, onions, tomatoes, ari kubatsira dining kwedu. What we are doing is to make sure that the agricultural department is a standalone project whereby the boarding section will have to buy all the products that are being produced by the agricultural department, and the profits are to be used by the department. Tinoona kuti panguva dzatatanga projects edu, the school improve in terms of revenue. Takuwana mari yakati wandei. At the same time, atisi kukwidza fees nekuda kwekuti ari kusubsidizwa profits ari kubva projects edu atiri kuita. Fees edu izvozvo ari $500 for boarders and $100 for day scholars. Day. This was an event which was very grateful. Tafara nayo, and it was very successful. So agriculture, it is the most essential industry for Spano Nikuti. Had singalarami tisina chikafu, and as the next generation, tisu vanwacho, tisu takabata nika, and as Mr. Mnagago always say, nika inoa kanevene. So we are gonna try to build a brighter future for us, because the future of agriculture is high-tech, and this is very exciting because izozvinhu tikadaktarisa takushandisa drones to monitor our crops, but tinongoda vanhu futi kuti hatingashandisina vanhu, and it is very exciting. That's all I can say about it. So I go by the name Samala Chimeta. At St. Faith's here, the agricultural project is actually benefiting the school, because we can now supply eggs, meat, which is going to be eaten by the children at the dining room. And then agriculture, it also helps us, like for example me, my dad is a farmer, it helps me so that I can assist him at home when we cannot do some of the stuff. So it is really benefiting us, so that when we go into the world, we can be able to use our hands to benefit, to pass up on our money, to cheese, Parashis pano pa St. Faith's High School maritiri muno marisabisa agricultural project pano pa St. Faith's iri kuti benefita zvakanyanyisa, nekuti kudhara projects ayasataunzwa pano taisienda kudhorobha marisabwe kutenga mazai nenyama, asi mazuwano pano pava projects enguruve, ehuku neemalayers aya ari kutipa mazai atisupply dining hall redu kuti tikwanise kuita zvakanaka. And then project iri riri kutidzidzisa agricultural skills, kuti patinoenda muupenyu tikazoshaya zvakaita semabasa, nekuti mazuva ano vanhu awandisa asi mabasa ayo mashoma, tinokwanisa kuendawo bato reagriculture tokwanisa kuzvirimira miriwo yedu nekuchengeta huku dzedu nekuchengeta zvipfuyo zvedu kuti tigutse mhuri dzedu munyika yedu. Agri-tax chinhu zvacho ndozviri kuita kuti tisvike papeace level. And before ndakuendera mberi, I'm Julius Kashoshi, my name. So then, so far my mortality rate iri kutambira pa 3% to 4%, which is ingani izvozva sara masara 987 from 1000. Saka this structure mukana takatovhara kune plan netenda inofanira kutonda kumudza around 2000
500 dzinokwana, and that one meaning to say 5,000 kwakwanisa kudzoresa pamwe chete. Saka izvizvi panyaya yenyama yewana inonzi ndofunga takasokanganizvere right now webrera come chick ndinoshanda nevana nawo wese watetichiita kuno uyanga basically every day paunouya kukwadza kuita sei wataurire ndinotanga kupinda ndomira ndocheka kuti hamuna here ma-animals are infected. Then kana mune ma-animals are infected ndemabvisa uku kusina mamwe I isolate them. Yes. Then first thing again ndotangwenonodza sei tine ma-animals edu are infected, then wotipa ma-chemicals ekuti tizigadzire, then ndodzoka again ndostep so as to decrease the spreading of yes. Then ndopinda ndobuditsa ma-feeds edu ma-trophies, then ma-trophies echikafu handimaklini every day. Why? Because anenge aine chimwe chikafu. Then kana muine matosi ndobvisa nemaoko, then mumasides mukati, then mumatrophies emvura ndomabuditsa every day ndomaclean mukati, then ndomaisa aine mvura yakachena. So pakutanga chenge machicks edu asati asvika kutanga tanyatsotsvaira uyu brood house yedu. Chatinoti brood house ndo imba yatinochengetedza machicks edu from day 1 to day 14, that is 2 weeks. So we clean the room 10 days before kuitira kuti tibvisa matosi aya anenge asarira, ende tapedza kuklina kana paine mabura anenge akasara mumadziro tinoplasa kuitira kuti asazochengete tunhata tunoitika padhuze nenzenzero. And then tapedza kudaro tinonyatsodisinfecta brood house yedu tichishandisa madisinfected liquids tichiuraya mavirus nemabacteria anenge arimo anozvikwanisa sei kukonzera zvirwere machicks edu. Now kana machicks edu asvika tinomapa yatinoti broiler starter iyo inenge ine high percentage yeprotein about 29%, and then tichimapa broiler starter mechidaro mvura tinoisa yatoti stressless kuitira tisazobe stress dzinozopa stress. Tapedza from day 1 to day 14, panotangira day 15 week number 3 toda kudzipa yatinoti grower mesh, iyo inenge magrains acho anga kuincrease in size, and then grower mesh inenge ine high protein percentage futi, saka todzipa from week 3 up to the end of week 4. And then mvura mishonga yemvura toda tachidzisa because immune system yacho inenge yaita kuti. And then tapa week 5 manje toda kudzipa yatinoti finisher mesh, iyo inenge ine magrains mahombe, but then protein percentage inenge yadzikira pawanda yatinoti carbohydrate percentage because ine dzakutyisa manje. Saka mvura mushonga kazhinji week 5 and week 6 inenge yanyatsosimba, saka it's no longer necessary kusa mushonga because ine dzakukwanisa kuzvidefenda pachizvacho pakuzvirwere. Tapedza kudaro islota then tichitora mabheshi togona kutora kana 25 kana 50. And then mashavings edu togara tichimachinja time by time kuti tisaite zvironda zvinoitika pasi peuya. maprojects eri pano history yacho ndotangira pakuti akatanga ndisati ndaapano. Why ndichidaro? Akatanga naheadmaster nawamudangwe nevanovateerera neSDC yawo iritwa sharing nawachipunza, because ndo wakagara pasi wakati tinofanirwa kuti tiwe tinoresponda positively panyaya iri kunzi negovernment we need kuadvocate for projects that is sustainable and income generating projects. Ndo wakatanga kugara pasi kusvika wabvumirana kuti izvo ngatitsvaka a person who has got the technical knowledge anokwanisa kutitungamira pane zvatiri kuita izvi. Ndobva wazoemploya wakasvosve kadiki diki, ndokubva tachitanga kubva tagara pasi takatanga nepfungana nemari shomanana chaizvo yatakakwereteswa neschool. What I'm trying to say ndeyekuti mari yechikoro yabviswa newana
haisi mari yekuti ndio inonikwa ichirana maprojects anofanira kuzvimhanyira ega. Saka what I'm trying to say in short, maprojects anofanira kuzvisupporta ega financially. Saka what they did, vakakwanisa kungoti right, reka timbokuti mari taikweretesa maprojects noti kasvosve kusvikira takatanga zvinhu zvaya zviri pano zvava zviri zvishomanana, tawirirana, watambanudza rugwaro ravo rokuti tinoda kuite chinyi. Takati izvo takuita all the projects, we start at peasant farming level until takucommercialize, tasvikawo pacommercial level. Zvinova ndo zvatiri kuita. Mukaona kana mastructures edu atinawo pano pane atinawo wainzi wese muri pano, mangoona kuti achiri manyowani, and hazvingava zvinokushamisai because Mr. Makamba ndasvika 2 years akuda kusvika. Saka mukachiona zviripo zvinotora nguva kuti zvinge zviripo. Saka takatanga tichitarisa pasmall livestock, tichitarisira kuti basically zvinodikanwa kuDH, our first customer zvinhu. Saka takapinda papoultry whereby tiri kuita broiler neegg production. Saka pari zvino hatichazivi musi webhucha kana kuti weshop kuti kunotengwa zai. We are now producing tega tosupply kudining at a subsidized price. Zvinozova zvinozokwanisa kuti paitike madevelopments amunoona akaungana maconcrete akazara muground. Inyaya yekuti taakwanisa kuzviitira tega. Wana wedu pamazai wanoda 39 crates per day, per week, of which per day tiri kunonga about 10 crates on average. From takatanga tine 400 but zvino zvindasarigwa ne 387. Nguruwe takasvika, nguruwe dzedu wanoda 110 kgs. Every Saturday we make sure that we provide ma kgs iwo yenguruwe. Tenextenda kuti nguruwe dzedu dzakanombosvika pa 115. But zvinezvi ndakudzidzikisa dzese ndakutodziita wipe up dzirimo dzacho tichireplace nenew breed, rekuitira kuti izvo dzandinadzo idzi too much, almost like hadi mashona, zvekuti performance yacho yadzikira. What I'm referring to, prolificness, dzakundiberekera wana washoma. Ngai dziri kurwa 20, 15 and above wana, especially with the large whites, but waona wana dzimwe dzine 8, dzimwe dzine 10, of which dzatofesana neculling dzese idzodzo. Right? Feed conversion ratio yaafectika futi zvokuti at 4 weeks panzvoti ndiuraya nguruwe iyoyo yakuaverage at 50 to 60 kgs small poker. Pamwe ndikutozouraya at 8 weeks ndikuuraya pamwe ichitoende pa 30 kgs. Saka nyaya iri kuitika ndeyekuti expense panyaya yechikafu. But the same guys ndinoita noise and vachibva ndiri kufamba nawo my SGC ndoifarira stereki, the admin yaMr. Makamba, because wakakwanisa kunzwa ndakatengerwa sofa ndine 7 maguilds, kachiti maguilds ndiwa madimbura isati ambobereka nemukono wacho. Saka it means all the trades dzandambotana zvadzo takudziimprove. Thank you so much and welcome to St. Faith's. As the SDC, we found it prudent to embark on agricultural projects. First, in order to alleviate the challenge of fees for our our parents. The demography of our parents is such that most of them are civil servants, some of them are self-employed, and as such they struggle to pay fees. And we found it prudent to ensure that we alleviate that challenge by ensuring that we come up with projects that are self-sustained. As we speak, most of our projects, that is piggery, poultry, we are now self-sustained. Our learners are enjoying the food that we are producing on our own.
In addition to that, we have also taken this as a learning program to our students, aligning with the vision for the country, for the NDS1, and also for the new heritage-based program, where we expect our students to have hands-on experience as they learn from agricultural projects. So we are very happy and excited to have this field day and being blessed by the resident minister, who has also assured us that he's going to support these projects going forward. Thank you. Beans ne cabbage ndo zvaichinjana zvisina mafuta, right? taitozvirova kutonakirwa kutoti chikafu chiri pano chitoripo. Nyama yaidyiwa ka1 paweekend neSaturday ndo paizourawa mombe. Tatakawanda saka mombe yacho yaingopera musi uyoyo, saka nyama waidya ka1. Madhiringi takasina mari yekutenga, taishandisa koro water, wotora shuga, handiti woisa mvura. Muchiri kuzviita? Vachazviita nemiranda yakauya iyi. Ndo zvataita. Zvino imimi ndafara vanangu, ndafara kudya mazai. Asipoko musavape neSaturday, isi mapostori aiwa. Vapewo mumwe musi vakomana. Mukabva mavapa Saturday, zuva ratinonamata. Kuti poko, kuti chicken. Handidi unyepa, ndakaenda kumisheni, handambodya chicken kana one day. Panga pasina musi wacho, zvazisingaraizi kuti panozodyiwa chicken. Zviroerei maoko. Kwamutare kwasi aiwa. Zvamuri kuita pano zvinodadisa. Saka ndaona zvakakodzera kuti tive tese. Nekuti ndo zvinodiwa nababa Mnangagwa, President wedu Dr. Emerson Damdzo Mnangagwa. I wish to express my gratitude for your invitation to this event, the first time that I am officiating at a veterinary related field day. We are gathered here to celebrate a demonstration of food sovereignty and nutrition security achieved everywhere, every day, through sustainable livestock and agricultural production. We have seen St. Faith High School agro projects and demonstrations on veterinary techniques in animal health and welfare in fulfilling the country's vision championed by His Excellency Dr. Emerson Damdzo Mnangagwa. That of achieving a prosperous and empowered upper middle income society by 2030. I am told St. Faith and have seen for myself that St. Faith has an upward growth in cattle head size from 24 in 2023 to 33 in 2025. You are also into piggery and poultry production. Your livestock production systems are integrated and environmentally friendly, contributing to climate smart agriculture and reducing climate change. Crop residues are fed to livestock as supplements, used as bedding and to fertilize the soil. Livestock waste is used to fertilize horticulture and crop production. Biosecurity, as can be seen by the presence of a fence, security personnel and food baths, helps to keep out infections from entering or leaving the farm. I'm excited to hear that the cattle are routinely vaccinated against anthrax, blackleg, botulism, and lambskin diseases to reduce incidences of such diseases. The animals are also strategically dewormed in order to reduce worm burden to help the farm achieve high productivity. As recommended by government, cattle are being dipped every 2 weeks, and when it starts raining, they are dipped weekly. It is also commendable to hear that very soon cattle will be vaccinated against the January disease, red water and gout sickness, to reduce the prevalence of tick-borne diseases. I noticed that the activities here assure us of a very good animal health care, indicating that the next steps should focus on commercial production. That these projects are taking place at a school level is very laudable, as students are expected to improve hands-on learning and self-sustenance, further promoting commercialization that subsidizes education and helps cultivate agro-professionalism and technicians. Agro-professionals and technicians. We are proud of this school
which has taken all the animal health advice, demonstrating that achieving Vision 2030 is feasible, where our young minds are exhibiting budding skills in critical agro trades. As we may all be aware, government's Vision 2030 is attainable through sustainable economic growth, employment generation, new wealth creation, and poverty alleviation, among other factors.